Mberai mutauri. Mana uyu mwana wabvenzi yangu. Secretary, tuze someone akanzi chi? Chimina. All right, all right. Saka akatizira kwachimusoro. Kwachimusoro Kwakaroorwa Amwene Vangu. Saka ini mandati zvinoita here kuti uyu atizire kwachimusoro ndokuna Amwene Vangu, uyu ari munin'ina wangu. Uyezve hanzvadzi yangu ino mwana akaroora amai guru wake Kumurume. Uyu chichenyu? Uyu mwana hanzvadzi yangu. Hanzvadzi yenyu akaroora chiwo? Mwana hanzvadzi yangu akaroora amai guru wake paakaroorawo koma wake. Ate uyo tate zvavakaroora muroora. Ndozvamugedza kutaura. Varikuta vaya Amwene vavo ndo varoorwa pamwe chete nemuzukuru wavo. Uyu muzukuru yatera Amwene vavo. Uyu muzukuru ero? Ndo pamubvunza yavo zvinoita here. Amwene nemuroora. Ndinokumbira kuti mudzokeredze. Ndikumbira kuti mudzokeredze zvamatsanangura. Amai mimi taurai zvakaritinza. Uyu mwana hanzvadzi yangu wandikasiyira inini ndokubva atera Kwakaroorwa Amwene Vangu. Amwene wenyu pachii? Amwene wenyu pachii? Amai vomurume. Amai vomurume wenyu mimi. Saka nachoona uyu muroora wavo. Uyu chicha cha amwene wenyu kana uchimuona? Uyu mukomana uyu amwene wenyu ndokwavari kudhara ka kwomukomana uyu akaona bamnini chimina ka chabuda chimina hacho. Hapana chimina chonzi chiri kure. Apa pane chimina. Chimina kechi? No hazviite. Mugara mese? Ndakamutora. Makamutora? Ateti. Hapana chimina apa Hukama. Mamusingaziya ndi? Sao zapera? Alright. Apa nirweze kwa? Yo msikana wewe urikuti udi wakatorwa na mbwe numurume wako urikuti udi Atsumbo zvinzwese. Zvakaitika hazvene asi mukomana wako uri kumuda. Zvaitika mukomana kuti chii? Nangoti sacheka Hukama. Ndingakuya. No. Zvavari kuda vanhu ava ka ndazvinzwisa hangu. Zvinhu zvaunenge waraidzawo saka unenge wakuita sei? But isusu hatidi kukurudzira kuti ngatisecheka Hukama. Nokuti mombe cheka Hukama haifeka bviswa. Ava vana ngavasiyane nokuti Hukama wavo. Ndikuzvinzwisisa handonzwisisa rudo rwacho ndarunzwa pane nebhondi ka. Kasi hatidi kutendera zvakadaro. Ini ndiri mambo wekaucha kai. Ndotengeza tsika dzangu. Zvino ndakasadzitengetedza kuti isaicheka Hukama. Ndindagone mati baba. Ndini baba. Ndingati sakutsanangura kuti ndamashwa wana wakatizisa.
Mwana wangu ini ndino madzina etu. Mwana wangu first bona akaroora amai vanosuzwa ndama toti ndamai ndamai nomurume wamai vakaroora mwana wehanzvadzi yavo iwe saka zvakaitika ndezvekuti uyu meera munhu ava vaneera pamba hatina kana zvirango zvimwe chete zvatinopinda nyaya ise zvirango nyaya yajoinidza ukama hwenyu ndeamai vaava varoorwa kwenyu amai ava varoorwa kwenyu Regai tikubatsirei baba. ava vasi amai vavo Regai tikubatsirei kunzwa kwataita isusu. Ngozi takateerera amai avo vachitsanangura. Amai vava. Amwene vavo. Ndiyo teererai ka. Ngozi da kutsanangurira manzwiro ataita. Amwene vava ndiye muroorwa aroorwa kwenyu. Ndizve? aroorwa kana kwavo Alright, zvese ngatiteedze ndazvinzwisisa. Mazvinzwisisa. Aroorwa kwaava akaroorwa kwenyu futi ndizvozvo. Uyu arapa muroora wenyu chichi ava mwana wani amai varumba kwenyu imimi kana vachiona uyu vanoti ndiani vachimuona muroora. Alright, imimi kana muchiona amai venyu vakaroorwa kwenyu ndiani wenyu? Vivo amai vacho vakaroorwa kwenyu ndiani wenyu? Ndiani wenyu? Muroora. Ko kana muchiona uyu ushu muroora. Ko uyu muchimuona uyu asati atora chii chenyu? Muroora. Muroora ka uyu mwana wenyu amazvara ka ngachibatanidzai ukama apa. Badi? Havasi muroora wenyu? Havasi muroora wenyu ava? Kwa amai vavo varumba kwenyu ndiani? Ndo muroora wenyu ka? Kwa ivo varumba kwenyu kana vachiona ava ndiani wavo? Muroora wavo ka? Ivo amai venyu vavo vacho varumba kwenyu kana vachiona uyu ndiani wavo? Amai varikumba kwenyu vacho vachiona uyu mwana wavanzadzi ava mukoma nemunyin'ina kapa mukoma nemunyin'ina kapa ukama humwe chete kana vachionekwa naamwene wenyu ndiani wavo? Alright, uyu ndiani wenyu? Alright, muroora wenyu imimi uyu mwana wenyu kwa uyu kana achiona muroora wenyu imimi ndiani wake? Ndamai guru. Kwava ndiani wake? Pandachida kuti baba pana pandoda ndikubatsirei. Chivanhu chedu chinoti kana munhu aroorwa mumusha kana paita basa rinoda muroora varoora vanoenda kubasa ravo ndizvo. Nhasi uyu mwana uyu akanosangana navai vamuri kuti muroora vai vari kumapoto zvinomira sei? Uyu mwana uyu vanenge vachishedzana kuti chii kana vari kumoto. Dauti mupapatsanure mwana uyu naamai vai vamuri kutaura vari kumusha kwenyu ava vese nhasi varoora mumusha menyu vasangana kumapoto vanenge vachiitana sanani makati amai guru naamai nini iyo uyu ari mwana wavo ari muroora wavo. Muda kuwe ndinakutambira kuti chi muroora tungati ndakwanisa kuenda sana kurama mawiri azvata imimi endai pachivanhu hatisuda zvokuti muruda muroora here kana kuti hamusuda muroora isi tiri kuti chivanhu chedu chinoti chii kana chichitendera muva machiti chinotendera ava amai ava kuza kana vachiona uyu ari kunokudzimunokuti ndiani wenyu amai inimi amai makwira dai
kana muchiona uya kunokudzomono kuivyani wedu Vakaroorwa uye. Aiwa. mukomana wevyani wedu Asina kuroora uyu. asina kuroora ndatezvara saka nikuti ndatezvara venyama Naye mukuru munobva kupi mimi? uyakuarurimachi Kui? Kuzumba. apa aipauzumba Alright, zvatataura ndizvozvo. Tingaswera chinesana apa nehukama. Zvakasimba. saka wanyangadza mwana wake amai muroora iwe Tarisa kunocha. wanyangadza ka muroora ndizvo Tomusachichipa kemeji. Mombe yechimina. Muise mombe yake mombe dzake dzedamage kawo. Because akarara namo. Damage obvious inoda kubviswa. Muise mombe yake yechimina nembudzi yake. Nokuti zvipazi zvoda kuchenerwa. Handizvo. Murume mukumuda ene mama wechimina. Motosumuka kubva munyika ine hameno kudenga kwamungaendo. Kasi Mwari haatendere papa. Ina handinoda kucheuka Sodhomu neGomora. Kana tsika iriyo ndio iripo ngatiishandise setsika yedechivanhu. Handizvo. Ndapedza. Inosaina mufana wangu. hazvina chekusaini zvazvinoita ndezvekuti ava vanhu zvakafanana kuti ndokananyaya tinaka Endai papoindi baba. Takawandiwa. ava vanana baba wavo ari kunzi ori zvakakudzi vacho nayo atoramba kuya kuno kunonyaya ipi muri kukurudzira here kuti zvinezve zvakanaka Aiwa mukuru wangu. Zviri simple. Mawiswa kudarika. Naava ka. Imimi kana muchiwirirana naatizvara venyu. Endese muita zvamunoita ikoko. Kasi isusu zvatinoita saina apo tinongozvida kunoko. Imimi kana muchitorana muchinoita zvamunoda kuita imomo. Munoita kasi munozviita kuzumba kumusha kwani kwenyu. Mabushu muno mandisuda kuzoona. Chete. uyezve hamukuda kutaura navo vaya vaya Sumuka pana pedza. ivo vaya vaya handizvo vari kubva mombe dzavo Muisire end of June. Mukomana. musikana vari kubva mombe dzavo dzedamage naamai vake zvapera Rega ndikudze mudhara. Chimina chakatangisa. Makasachibhadhara choramba chiri mumhuri menyu. Muchazoona. Enda yenyu kumba. End of June toda mombe dzatataura.